Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions, kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai: hanzi mukoma muri sei? Do you still remember me? Ndauya pano pane mashoko andiri kuda kutaura nemi. Ndakamboedza WhatsApp yenyu inenge isiri kuita. If you remember me, ndini uya akambouya ndichikupai prophecy yekuti pana Trababalas vazhinji vanopaziva sepa roundabout pambudzi pari kufanira kuti pange pachizoita accident. We have been trying mukomanashi but zviri kuramba. Apa I have been thinking about my life, nekuti takanzi kana pakasaita kudeuka kweropa kunosvika next year muna April, upenyu hwangu hunenge hwatova panjodzi. Apa ndava kuda kuti ndinge ndichiponesawo upenyu hwangu, but kuenda kuchurch ndinotya, nekuti pasi pegungwa pane ma-TV aripo. Ma-TV awa they only get activated kana ukapfugama, ukanamata, ukadana zita randisingakwanisi kutaura, nekuti ma-TV acho anobva aita on. Vazhinji vanozvibvunza kuti is it even possible kuti musatanist ange achizozvifumura? Ko vamwe vake vanoti kudii? Kunyangwe uri musatanist but unenge uine personal life yako, asi kana ukangopfugama uchiti wava kuda kutanga kunamata, ndopaunoonekwa sekunge unenge wava mutengesi nekusheka kwaunenge waita kingdom. Saka chandiunza pano mukoma, ndiri kudawo simba, handisivi kuti ndichariwana sei simba iri kubva muvanhu, nekuti takanzi kana tikatadza kudeura ropa kunosvika muna April, upenyu hwedu hunenge hwatova parisk. Apa takatotengesa soul kuna Satan nechekare. We have been trying. Chiri kukonzeresa mukomanashi kuti tisakwanisa kudeura ropa, tine hari dzatiri kufanira kuti tinge tichinogadzika mutara, but hatisi kukwanisa kudzigadzika hari idzodzo nekuda kwekuti pane vamwe vakadzi avo vari kupota vachienda vachinononamata paroundabout. Vari kuti kana vakanamata vachidzinga mweya yema-accident, then isusu patinozoendapo usiku, because ivowo vane revelation yavari kupiwa kuchechi kwavo about vanhu vachafirapo paroundabout, kudeuka kweropa. Saka vari kuti vakaenda vakanonamata, isusu patinozoendapo usiku kuti tigadzike hari dzedu pakati peroad, tikubva tachizoona paine umwe murume anenge ari munhu mutema, asi anenge akapfeka hembe dzewhite dzinenge dziri very bright zvekuti hatizokwanisi kuramba tichidriva nekuti tinomuona tichiri kure neroundabout. Saka anenge akangomira pakati peroad. Kana ndichifananidza nekutocha kunoita motikari inenge yakaisa malights ayo pahigh beam, ndingangoti zvakangofanana, nekuti motikari kana 20 dzinenge dzakakutocha dzose panguva imwe chete. Saka hauzokwanisi kana kuona chinhu. Tinongomisa motikari yedu kusvika azonyangarika, takatovhara maziso, tobva tatodzokera kumba, nekuti tinenge tisingachakwanisi kuramba tichienderera mberi nerwendo rwedu kuti tinge tichienda kunogadzika hari dzedu paroundabout. Handizivi kana tikabudirira mukoma, asi tiri kunzi April ikasvika pasina kudeuka ropa, inini nevamwe vangu takatumwa kuti tinge tichizadzikisa chiitiko ichi, tiri kusofa. Ndiri kutotya kutaura kudai mukoma kuti gore rava kuda kunopera, but hatisati takwanisa kubudirira. Vanhu ava vari kupota vachienda vachinononamata paroundabout, tiri kuedza kuti tinge tichifembera kuti vanogara papi, but tinorasika. Umwe wacho anenge anogara kubudiriro. Takatombomutevera mukadzi iyeye mushure mekunge tasangana naye kumbari, asi takazongorasika. Instead yekuti tinge tichienda kubudiriro,
takazoshamisika tainge tava kuchitungwiza hameno kuti chii chakaitika, even though tiri masatanist tichiziva zvose zvinoitika muspiritual realm, but ipapo hameno kuti takavhiringidzika sei nekuti tainge tichitotevera kombi iyo yaainge akakwira mairi, but takazotongoona tatova kuchitungwiza, not kubudiriro. Ndichazodzoka mukomanashi kana kuri kunzi pakati apa kana paini zvichazoitika ndichikuudzai kuti ndisu here tinenge tazvikonzeresa kana kuti kwete. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ID uyo yashandisa ghost account. Message iyi yanga iri kuzasi zasi, ndanga ndisiri kutomboiona. Ndo mamwe mamessages akatanga kupinda pandakagadzira page riya rakanzi Brother Nash. Zvakangooma hazvo veduwe, saka ndati ndichiscrolla down mamessages ndichitsvaka maconfession, ndo pandabva ndachizoona ndikasangana message yavo. If you still remember, vakamboya vachiti pari kufanira kuti pange pachizoitika chiitiko chichatyisa nekurwadza vanhu vose, kudeuka kweropa. Zvakaoma. Pane imwe message zvekare yavakatumidzira vakati tiri kutageta Trababalas nekuda kwekuti pose panonzi panenge pagadzirwa rodhi iri highway iri itsva panofanira kuti pange pachideuka ropa rakawandisa. Saka sezvo interchange iyi iri iyo yekutanga muZimbabwe, tiri kufanira kutoti tinge tichiita sacrifice yedu ipapo. maKristu havasi kufanira kuti vange vachizova vari ivo vanoclaima roundabout kuti hapana kumbogara pakaitika chiitiko chakarwadza vanhu. Zvakangooma hazvo veduwe. Apa pavakanyora kuti maKristu, manyorero acho avakaita havana kutobatanidza word iroro rekuti maKristu, vakatonyora kuti M vakati space yakakura, vakanyora kuti A space yakakura, K space yakakura, kusvika vapedza kunyora kuti maKristu. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Hanzi pane vamwe vanhu vari kupota vachienda vachinonosiya minamato yavo paroundabout kuti pasazofa pakaita accident yakanyanyisa. Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi hello mukomanashi muri sei? Ininiwo ndakamboshanda night shift pane chimwe chikoro. Chikoro ichi chainge chiri private school, but zvandakasangana nazvo pachikoro ipapo zvakandityisa. Mukomanashi, ndisati ndatanga kushandapo pachikoro apa painge paine mbavha idzo dzakapazapo pachikoro, saka dzakabva dzachizoba malaptop. Malaptop awa akabiwa mucomputer lab. Saka varidzi vechikoro pavakaona kuti mbavha dzainge dzatoona kuti kunyangwe paine ma-valuable items pachikoro ipapo painge pasina enough security, because kana jirawo painge pangori nekafenzi, ndo pavakabva vachizovakisa jirawo uye zvekare vakazotenga maguard dogs. Then neniwo ndikabva ndachizokwanisa kuwana basa. Saka pandakatanga kushandapo pachikoro ipapo ndakatanga ndichishandira imwe kambani, but muridzi wechikoro akabva achizouya kwandiri akati mari yaainge achibhadhariswa nekampani yainge yakanyanyisa kuwanda. Akabva achizoti kwandiri ainge achida kuti ndinge ndichizotanga kushanda as a private security guard. Ndikati hazvina kuipa, ndo kuzotanga kushanda kwandakaita as a private security. Akangoudza murungu wangu wandainge ndichishandira kuti vainge vasisina mari, saka vainge vachida kucancela contract, then they cancelled the contract. Pandakatanga kushanda ndichivashandira varidzi vechikoro direct, ndo pandakatanga kuona zvimwe zvinhu zvandainge ndisinganzwisisi. Basa rangu mukomanashi rainge riri rekupatrola nguva dzose, sezvo ndainge ndiine
imbwa yandaifamba nayo zvainge zvisingambondityisi kuti ndige ndichipatrola chikoro because painge paine magetsi, saka ndainge ndisingambofambi murima, ndaitongofamba malights akati ngwengwengwe nekuti painge paine masola. Saka chakatanga kundivhiringidza mukoma, ndaiti zviya kana ndichifamba ndaifanira kuti ndige ndichitesta madhoo kuti anenge akakiwa here, especially kumascience zvekare nekumakomputer labs. Ndokwandaiwanzokuenda ikoko ndichinonotesta ndichida kuona kuti madhoo anenge ari well secured here. Chaindishamisa ndaikwanisa kuti kana ndikarova mapatrols angu pandinozodzokera after kana 1 hour ndopandaizoona kuti maclassroom awo andinenge ndakiya inini, maclassroom iwawo madhoo awo anenge akatovhurika. Ende zvaitondinetsa mukomanashi kuti chii chainge chimbotora nzvimbo, uye zvekare ndaiwanzo kuti pandinorova mapatrols soon after midnight ndaitonzwa munhu anenge achifamba achiita sekunge ari kunditevera, kana kuti waingonzwa mafootsteps emunhu anenge achimhanya but munhu wacho waisamuona. Dzimwe nguva waiti kana uchidarika nepamatoilets unotonzwa munhu achitoflasha matoilets. Pane pamwe pandakatombomhanya ndichibva kune rimwe block kwandainge ndiri ndichipatrola because ndakaita sekunge ndainge ndaona munhu but ainge ari munhukadzi. Ndakatombobuda pagedhi rechikoro because ndainge ndava kunzwa kutya, uye zvekare ndaiti kana ndiri muguard room ndaikwanisa kuti paya kana ndikada kubatwa nehope ndaibva ndabatwa nedzikirira. Ndaitoona munhu achitopinda murumu mandinenge ndiri otobva achizondidzipa. Pandinomuka ndaitomuka ndichitokosora because munhu iyeye anenge akandidzipa. Ndaizotomuka ndichitokosora. Pandakaona kuti zvainge zvanyanyisa ndipo pandakabva ndachizoudza varidzi vechikoro zvose izvo zvandainge ndichisangana nazvo. Ndichivaudza ndaifungidzira kuti vainge vachazotsvaka umwe guard kuisa kana CCTV kuti ndige tichikwanisa kuziva kuti ko vanhu vaiflasha matoilets vainge vambori vanani. Panguva yacho iyoyo mukoma ndainge ndisingambofungidziri kuti zvingava zviri zvipoko kana kuti ndaitoti maybe mastreet kid because pane chikoro ichocho padhuze nepamashops. Saka kumashops kwaingogara kuine zvigunduru zvinenge zviriko, saka ndozvandaifungidzira kuti maybe zvinojamba jurawo, kana zvajamba jurawo zvobva zvachizoshandisa matoilets kana kutorara mumaclassrooms. Saka ndozvandainge ndichifungidzira izvozvo, asi chaingondishamisa mukoma ndechekuti paitikana pakaitika any sound, imbwa yandainge ndiinayo yaisambovhunduka kuratidza kuti pane chinenge chamboitika. Ndakati mukomana ndafunga nezvazvo mushure mekunge murungu wangu anditi hakuna zvinhu zvakadaro, kana usingachadi basa unokwanisa kungondiudza because haungati unorara uchinzwa vanhu vanenge vachifamba maybe ndezvekumusha kwenyu. Ndakabva ndachizongonyarara hangu ndikaramba ndichingoshanda because ndainge ndichida mari. Asi chakazoitika mukomana ndechekuti murungu akazouya nerimwe zuva wainge huri usiku, but paakauya akandifonera akanditi ngatisangane muroad. Ndakatombofamba kuda about 5 minutes ndichifamba kubva pachikoro ndichienda uko kwainge kuine murungu kwaainge akapaka motikari yake. Zvakatondishamisa kuti ko murungu wangu sei apaka kure nechikoro kudaro, apa wainge huri usiku. Ndakafamba ndikaendako ikoko, akabva achizonditi ndige ndichipinda mumotikari. Akandiudza kuti ainge achida kundipa mari, ndo zvakanyanya kundishamisa izvozvo. Vakati vainge vasingadi kuti ndinge ndichizoudza anyone about zvandainge ndichisangana nazvo. Vakange vachitondibvunza kuti mukadzi wako wakamuudza here kuti pane zvauri kupota uchisangana nazvo pachikoro? Ndikati kwete, handina kunge ndakamuudza. Vakanditi that is good enough, usaudza kana anyone, nekuti kana ukaudza vanhu chikoro chedu
tinokwanisa kuzoshaya mastudents, ende kana tisisina mastudents tinovhara chikoro, zvichireva izvo kuti basa rako rinobva ratopera. Ndakabva ndachizovanzwisisa kuti vainge vachida kuprotecta image yechikoro chavo. Vakange vaine envelope yemari, vakati handingakupi mari iyi usiku, unokwanisa kuzototorerwa kana nematsotsi, iwewo mangwana kana wachaisa, because ndaichaisa kuma 7:30, vakati wozouya kumba. Vakandipa mari, vakanditi imari yekuti unge uchizoshandisa kukwira kombi. Ndikati thank you, ndikadzokera hangu kubasa. Mangwana acho makuseni ndakatomuka, makuseni ndokubva ndagadzirira, ndikabva ndachizoenda kumba kwabosi vangu. Ndasvikako ndipo pavakandisainisa zvikare rimwe bepa, vakazondipa mari yainge iri muenvelope. Vakanditi mari iyoyo ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichizoiverenga ndiri pamba pavo kana kuti ndiri muroad. Ndakazoti ndasvika kumba, pandakavhura mari ndichiverenga, ndakaona kuti mainge muine $1,700. Ndakafara chaizvo, ndikabva ndachizoudza mudzimai wangu kuti ndainge ndiine kamari kangu kandainge ndiinako, kandainge ndichida kuti tinge tichizotanga business. Saka mari handina kuiburitsa yose, takabva tachizohodha magroceries, ndokubva tachizotanga kashop kumusha. Saka ndairamba ndichingowedzera stock. Mudzimai wangu haatozvizivi kuti ndo zvakaitika. Shop yedu mukoma yakatosvika pakutokura. Nhasi uno ndinotofamba nemotikari, but ndine zvandiri kusangana nazvo. Izvo I think kuti zvakakonzereswa nekugamuchira kwandakaita mari, uye zvekare nezvimwe zvinhu zvandainge ndava kusangana nazvo pachikoro ipapo pandainge ndichishanda sagadi. For about 2 months after ndabva mukugamuchira mari mukoma, ndo pandakatanga kuona vanhu live vachitofamba pachikoro ipapo. Vamwe ndaivaona vasina misoro. Chimwe zvekare chaiitika pachikoro apa, paigara pachingoitika mamanifestation, vana, grupu revana vachingotanga kungochema vachimanifesta, zvekuti paitongouya mapastors vachinamata. But I think kuti varidzi vepachikoro ipapo vane zvavakaita kuda vakarombera kuti chikoro chavo chinge chichikura, because chakatanga chitori chikoro chainge chingoriwo chikoro chidiki, but iko zvinozvi chatova nemamwe mabranch muHarare munzvimbo dzakasiyana-siyana, but it is an expensive private school. Saka I think kuti vainge vakarombera chikoro kana kuti masatanist. Zvaityisa. Vana vaiti kana vakatanga kumanifesta, chimwe zvekare chaiitika, vana vaiti kana vakatanga kumanifesta, vose vanenge vachimanifesta vana ivavo vaitorwa vobva vaendeswa kune rimwe block, uye zvekare hakuna kana teacher aitendedzwa kuti ange achitora mavideos. Maybe ndokusaka pasina any video online about zviitiko zvinoitika pachikoro ipapo, and they try to keep it secret. Vana vanenge vachimanifesta vanotongoendeswa kwavo vega. There was even one teacher uyo wandakambotaura naye about chiitiko ichocho. Zvakaitika nditori pabasa musi wacho iwoyo, ndakashanda both night shift neday shift. Pakatanga kuita mamanifestation, vana vachiita mamanifestation, saka ndaiwirirana naye. Akandiudza kuti vainge vakapiwa instruction nevarungu kuti vana vose vanopota vachiita sekunge vanobudirwa vaifanira kuti vange vachizoiswa muklasi yavo vari vega. Mukoma ndo zvakazotoitika to control, kuitira kuti kana vakaita mamanifestation avo vanongobudirwa vari muklasi mavo, ameno kuti ivo varungu vaibenefita chii. Chimwe zvekare chandakadiscover about vana vazhinji vainge vachidzidzapo pachikoro ipapo vaipedzisira vava kuita mafits. Pachikoro mukomanashi panokwanisa kuwana mwana kana mumwe chete anenge achirwara neepilepsy, but not kuti the majority yevana vanenge vachidzidza ipapo vanenge vachingodonha mukomanashi, because pane imwe nguva yekuti
each and every day paitowana mwana anotobatwa nemafits achitodonha on a daily basis every day. Ininiwo wacho mukomanashi ndakazotanga kurwara. Kudzinza rekwedu hakuna kana history yakadaro yemafits, but ndakatanga kurwara after ndachizoramwa basa, but zvakatanga nerimwe zuva apo pandainge ndiri papatrol. Ndakangoita sekunge ndakabatwa gumbo rangu neruoko rwainge rwakaita ice kuita chando. Zvakangoitika kwemaseconds kungonzwa kuti pane munhu andibata gumbo rangu. Mukomanashi ndakabvako kumablocks ndikatombogara zvangu panze pegedhi nekuti ndainge ndabatwa nekutya. Ndakabva ndachizoramwa basa because kashop kedu kainge kava kutofaya. Ndikati zvepachikoro apa panoita sekunge pachikoro pemasatanist, kana ndikaramba ndichipashanda ndinokwanisa kuzofa. Apa ndakanzi handifaniri kuti ndige ndichiudza kana munhu. Saka ndakazotanga kurwara mukoma. Ndakaita my first seizure ndiri mubhazi, ndainge ndichitoenda kumba ndiine zvandainge ndahodha zvandainge ndichida kunoisa mushop. After that ndo pandakabva ndachizonzi ndine epilepsy, but mudzinza rekwedu ndini wekutotanga, no history mukoma. Yakatongotanga kungondibata ndakura. Saka ndakazomboenda kune imwe n'anga. Ndaenda kun'anga. N'anga iyoyo yakati kwandiri, wakaona zvakaipa ukatombopiwa yambiro yekuti unge uchibva unge uchisiya basa asi iwewe wakabvuma mari. Saka pawakagamuchira mari iyoyo mushure mekunge Mwari akuratidza zvawakaratidzwa, iwewe ukaita nharo ukagamuchira mari. Saka zvakafanana nekuti wakatengesera vanhu ivavo masatanist mweya wako, vanotokushandisa. Saka ndiri kunzi ndinoshandiswa nevanhu ivavo kusvika pari nhasi. 7 years later mukomanashi ndinogara ndiine depression. Handizivi kuti depression yacho inokonzerwa nei. Ndinogara ndiine yavanoti anxiety, zvirwere zvandainge ndisingatombozivi. Ndinogara ndiine mapiritsi andinonwa eanxiety nedepression. Apa ndinombokwanisa kumbochovha ndisingadonhi kubatwa nemafits, but anongouya zvokuti kana motikari handitokwanisi kudriva motikari because ndinotya kuti ndinokwanisa kuzobatwa nemafits. Handikwanisi kushanda mukomanashi ndichishandisa matools ari dangerous. Saka nyaya yandiunza pano mukomanashi ndeyekuti nditsvakireiwo munhu anokwanisa kundibatsira, because ndakanzi mafits awa kurapika hanzi anotorapika ukatokanganwa kuti wakamboita mafits, asi hanzi n'anga dzekuMozambique ndo dzinozvigona. Chandiri kutya mukomanashi ndechekuti kana ndikangofamba ndiri ndega ndinokwanisa kuzogumisidzira ndazoromba apa ndichida kuti ndige ndichipora. Kana muine vanhu vamunoziva n'anga dzakachena, ndiri kutokumbira kana kuri kunzi dzinoteererawo zvirongwa zvenyu dzinge dzichizouya kuinbox kwenyu, ndichakusiyirai mafoni numbers. Ndiri kutsvaka rubetsero. Takamboedza zvose mamwe maremedi awo anonzi anoshanda pamafits. Kana varikowo vane maremedies awo avanoziva andinokwanisa kupota ndichitraya ndiri pamba, please ndibetsereiwo because ndatambura. It has been a long time ndichingotambura. Kungoti lucky enough tava nekabusiness kedu kamwe katiinako apart from the shop ndo kari kutotiraramisa zvekuti dai rainge risiri business mukoma amene kuti mhuri yangu ndingadai ndichiiraramisa nei. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu pakaipa hanzi ndikukumbirawo maremedies zvekare hanzi ndikudawo mafone numbers evanhu vanorapa vekuMozambique, hanzi ndo vanozvigona, ndo vanogona kurapa chirwere chandiinacho. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi n'anga yakati Mwari vakakuratidza 1 kuti panzvimbo pauri ibvapo asi wakaita nharo ukagamuchira mari. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please post my story. Makaviga chitupa changu. Ininiwo ndine
imwe imba, ndichangoti musha but imba yacho iri kumasuburbs. Ndakasanganawo neimwe mhuri paFacebook. Pane rimwe group rekuti kana uchida basa unotsvaka basa mumagroup. Saka ndakabva ndachizoisawo nyaya yangu ndikataura kuti ndainge ndava nemakore because ndakarova more than 15 years ndiri muSouth Africa ndisina kana kukwanisa kudzoka kunoku kuZimbabwe, zvinhu zvakangooma. Saka ndakabva ndachizoisawo nyaya yangu mugroup ndikati veduwe ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira kunyangwe kuchengeta musha ndinoda. Saka ndakazoona admin adzoka kwandiri akati pane vamwe vari kuti vanoda munhu anovachengetera imba but ivo vari kuAmerica. Ndakafara mukomanashi ndikati Mwari koma ndibvira nepi. Ndakatanga kutaura nedzimwe hama dzavo dziri kuZimbabwe. Ndakabva ndachizosimuka ndikati pano ndava kutorovera moyo padombo, nekuti ndikaramba ndichitaura nevanhu ava pamafoni ndichazogumisidzira ndava kuita sekunge ndisiri serious, ndisiri kuda basa. Ndakasimuka mukoma ndichishandisa kutenda kwava kubva ndachizouya kunoku kuZimbabwe, ndikabva ndachizotorwa nevamwe vatete vevanhu ivavo vandava kushandira vakandiunza panapa pandigere. Saka pamba pacho mukomanashi ipo nekuda kwekuti panga pava nemakore akawanda pasingagare munhu, paitotyisa ende paitova nenyoka dzakawanda zvekuti pandakatanga kuklina ndichitema-tema miti ndichikata huswa because handingati painge pava neloni, painge patova nehuswa. Saka ndaisangana nenyoka dzakawanda dzakasiyana-siyana, asi ndakaona nyoka yainge iine chuma kumuswe kwayo. Ndo pandakatanga kurota hope dzinotyisa. Pamba apa mukomanashi pane gazebo iripo but kuhope ndinoudzwa kuti harisi gazebo but yainge ichitoshandiswa semba yematare, nekuti muridzi wemba ainge ari n'anga. Saka kufa kwaakaita munhu uyu hanzi akafa rufu rusina kunaka, uye zvekare zvinhu zvake hanzi hazvina kuzoparadzwa zvaaishandisa paun'anga hwake. Ndiri kugara ndichingomurota mudhara iyeye, handizivi kuti ndoita sei because handina dzinza naye. Iye ari kuti kwandiri haasi kuda kuti ndinge ndichiudza vana vake nehama dzake, nekuti akavatsamwira, havana kuita zvavainge vachifanira kuti vange vachizoita apo paakafa. Saka pose paanouya kwandiri dzimwe nguva anokwanisa kutondirotesa, ingava iri mishonga. Ndakatomboita musikanzwa ndikazobatwa nesiki. Ndabatwa nesiki kudaro ndakarota umwe muti, handingautauri hangu nezita nekuti muti wacho hanzi unoshandiswa zvekare panogadzirwa mheni kana kukuvadzisa vanhu. Pandakamuka makuseni mukoma ndakangoita sekunge munhu agarwa nemhepo. Ndakafamba ndikaenda kugazebo. Saka gazebo iyi mukomanashi yakatovakwa kuita kunge round heart. Pandakavhura dhoo ndichida badza, ndo pandakaona zvinhu zvirimo mugazebo imomo. Makona ose aishandiswa nemuridzi wepamba pandiri kushanda, zvose zvichirimo and everything. Ndakatoona chimwe chimhuka chakamhanya chikanopinda mumbira chikatanga kundidongorera. Saka handizivi kuti raiva dzvinyu here kana kuti chainge chiri chii because musoro wacho waita sekunge wenyoka kuita kunge dzvinyu. Ndakatora badza ndikavhara dhoo ndikatanga kufamba mukomana achiita sekunge munhu anopenga. Ndakafamba kuda kweabout 1 hour ndichibva munharaunda muno mandigere ndichienda kusango ndikatanga kutsvaka muti iwoyo wandainge ndaroteswa. Ndakati ndauwana muti iwoyo ndo pandakabva ndachizochera ndikazodzoka ndikagadzira. Pandakangonwa guchu iro randakagadzira, siki yakabva yatongopora because ndainge ndichiita drop. Yakabva yatongomira drop iyoyo ndikatotanga kutoita weight yainge isingapisi. Handina wandanga ndati ndaudza nyaya iyi mukoma. Ndodiko nehope dzandiri kurota? Ndoudza here varidzi vepamba apa kuti ndiri kurota hama yenyu iyo iri kuti yakafa rufu
rusina kunaka ende yakatsamwa nekuda kwekuti imimi hamuna kuzoita zvamainge makanzi maifanira kuti munge muchiita kana musingade kushandisa makona ababa venyu. Please ndibetsereiwo mukoma, sei mudhara uyu ari kuzviratidza kuhope kwangu zviri normal here kana kuti kwete? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, akomanaka vanhu tine zvivindi wotoramba wakatogara pamba ipapo pamba uri kutoziva kutoti pane zviripo, muridzi wemba akafa zvisina kunaka, kana akaita zvekupondewa muchazozvigona here? But ivo vari kuti mukoma, handina kumwe kwekuti ndinokwanisa kuenda because hama dzavo dzaitovaseka kuti anga achonera Joni adzoka asina kana anything. Sakanzi kana ndikasiya basa ndinenge ndoita sei? Hanzi ndotomboshingirira ndiripo. Vari kuda kuti vange vachikwanisa kutora license, kana vatora license then wozotsvaka basa rekudriver. Pakaipa. Ngativapei advice, but inini advice yangu yandingangokupai mukoma ndeyekuti simukai, kudai henyu mukangoshanda kana 1 month motsvaka henyu kana zvimwe zvekuita kuodha, kunyange mabhanana chaiwo motanga henyu kutengesa than to live a soft life makagara pamba ipapo pamuri kuti everything is there, magetsi, chikafu munotengerwa, but muchizorota hope dzakadaro dzinotyisa kudaro pamba pamuri kuona kuti mukapinda mugazebo imomo munoona dzvinyu rakaita kunge nyoka richikudongorerai, ko rikazotaura nemi live and direct one day munozoti kudii? Sure, kusavhunduka kuona kwamakaita nyoka yamakamuchiti yainge yakasungirirwa chuma kumuswe kwayo. Zvakaoma. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadei zvenyu, please post my story. Makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndiri makore 36 years ekuberekwa. Ndakauya muno muSouth Africa mainge muri mukore ra 2011. Ndauya kunoku ndakazorasana nevamwe vadainge ndabva navo kumusha, saka takangozopesana mubhodha, but vakomana ivavo vanoita sekunge vakanditiza because basa tainge takatoriwana nechekare, tainge takatotumidzirwa mari neumwe womudhara wekuvillage kwedu ainge achishanda pane rimwe pagaraji, saka painge pachidiwa vakomana vainge vachazoshandapo pagaraji ipapo. Saka vanditiza kudaro mukoma, ndakazongotanga kungoitawo chigunduru ndichigarawo mumesina, ndikazoti ndawanawo basa paPrazi ndikashanda, ndawana mari, ndakabva ndachizoya kunoku kuJoburg. Kubva zvandakauya kunoku kuSouth Africa mukoma, ndina kuzokwanisa kuti ndige ndichidzokera kumusha. Nyaya hombe yandiunza pano mukoma nashe, ndine umwe munhu ari kuda kundipawo mukana wekuti ndige ndichichinja life yangu. Nemurume iye takashanda tose between 2014 and 15 pandakamboshanda ndichiitawo zvekugadha mashops emaIndia. Saka taishanda tose pane imwe warehouse. Akazongobudawo muJoburg, but iye anoti ainge atorimo muJoburg but achigara kuMidrand. Saka anoti ane vakazomublessa kuchechi kwavo, but ndakazo find out kuti it is not like a normal church. Church iyoyo mukomanashi ndeye maNigerian and it is a cult. Pandakasangana naye ndakatoshamisika because takasangana muclicks, ndikati ndiwe, akati wangu ndini. Ndakatongoona from the skin kuti munhu uyu anoratidza kuti ava kudya mari. I then spoke with him ndikamubvunza kuti ainge achifaisa madhiri api, akandiudza kuti ainge ava nekambani yake uye zvekare atori neclinic ainge ava nayo muno muSouth Africa. Ndikashamisika because ndaimuziva angoriwo munhu wenhamo kuti akazokwanisa kuita mari yakawanda kudaro yekuti anga achizokwanisa kuvhura clinic, handizivi kuti akaiwana kupi. So akabva achizonditi he was inviting me to his church, ndikabva ndachizoenda naye kuchurch kwake. Ndasvika kwamukoma, what surprised me is that inini ndakakurawo ndichienda kuPentecostal church
ndainge ndisati ndakamboona Pentecostal church yekuti vanhu vemuchechi imomo vanopfeka magarments akaita sekunge magarments anopfekwa nevanhu vekumasowe, but ivo vanopfeka magarments eblack nemagarments anenge ari ered but anenge aine mupendero wegreen, zvekare macross acho awo anenge ari pamagarments anenge ari very weird, mamwe acho anenge akaita upside down. Saka ndakabva ndachizomubvunza kuti iPentecostal church yakaita sei, akabva anditi iPentecostal church yekuNigeria. Akati kana ukazotendeuka muchechi umu vanhu ava vanokubatsira nekuti ndivo vakandibatsira. So mukoma, this guy ari kunditi ari kuda kuti ndige ndichijoina acult. Inini mukoma kubva zvandakauya kuno kuSouth Africa handisati ndakambowana mukana semukana uyu wandawana. Ndine mudzimai mukoma, asi pakujoina kwaakaita iye cult achizonondibudira pachena anoti akapfurisa mukadzi wake nepfuti aine nhumbu. Hanzi it was a fake armed robbery nekuti painge pachidiwa ropa, saka ropa rainge richidiwa rainge riri ropa remukadzi wake. Saka akaurayisa mukadzi wake, mota ikatorwa. Iye anoti motikari iyoyo yakaenda ikanoraswa mugungwa ichiri neropa iro remudzimai wacho, because akaita zvekupfurwa nepfuti ndokubva vangosiya vadhampa mutumbi wake pasaidi perodhi, vakabva vatora motikari vakatiza nayo. Motikari yacho anoti yakayambuka bhodha ikaendeswa kuMozambique, haina kana kumboklinwa, yainge iine ropa rayo, ndobva yachizoendeswa kugungwa ikanoraswa mugungwa kuitira kuti gungwa ringe richizonwa ropa remudzimai wake. Anoti iye kubva mukadzi wacho paakapfurwa nepfuti paakaitika sacrifice yacho iyoyo akabva achizotanga kuita mari yakawandisa. Saka ari kuda kuti ndinge ndichizovawo emember kuchechi kwavo ikoko, ndibetsereiwo hama dzangu. Handisi munhu ari evil hearted, but handizivi chinonzi kufara muupenyu hwangu. I've never been happy in my life. Nguva dzangu zhinji ndedzekuti ndinenge ndichingova nestress. Apa inini mumhuri medu kwainge kutori nevanhu vakawanda vainge vakatarisira pandiri. Chinonyanya kundibata ndechekuti kufa kwakaita mai vangu vakafa nehigh blood pressure, because ndakaita makore mukoma muno muSouth Africa ndisingakwanisi kudzokera kumusha. Saka vakangosvikawo pakungodonha nehigh blood pressure, because mukukura kwangu ndainge ndiri mwana ainge aine like a great potential, asi zvakazongoendawo nepamwe kuuya kwandakazoita kunoko my life got messed up. Ndakaita sekunge munhu akasundidzirwa mamhepo nevanhu vainge vasingadi kuona ndichichengeta amai vangu. I need advice kune avo vachandijaja. It's fine, you can judge me all that you want. Hazvina hazvo kuipa, zvinowanikwa muvanhu. Handisati ndabata hangu mishonga yakashata, but ndinoti kana ndikatarisa mukadzi ndinozvibvunza kuti saka achasvika rini achirarama life yakadai. Takamborarama life yekuti tainhongerera madomasi kulocation kwatinogara, taiti kana kuri kunzi zviya kana vanhu vavhara misika yavo ndo pandaizobuda ndoenda dononhongerera madomasi mamwe anenge adonha kana avanenge varasa neonion. Ndo upenyu hwatakamborarama, zvinhu zvakaoma tisina kana mari. I need help and I need advice. Ini kukuudza chokwadi ndechekuti ndanga ndafunga kuti ndige ndichijoina cult, ndoona kuti handikwanisi here kuita manegotiations navo ndisazochekeresa mudzimai kana kuti dzimwe hama dzangu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndiri kuda kujoina cult muno muSouth Africa. Hanzi kune church iri kuMidrand. Kwakamboita seiko kuMidrand? Because vanhu vazhinji vanouya especially vasikana maSouth African vanoti vanowanzo kutorwa nembinga dzinogara kunana Midrand ikoko, but zvavanozoona mudzimba dzavanenge vachipinda anenge ari mawani. Kunombogara vanhu vakaita sei? Kasi kunogara maNigerian akawanda here? Tell me in the comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.